ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu. Kazwai muri yeZimbabwe, nhasi rimwe zuva ndinogara ndichitaura nekuti zuva nezuva rine zvaro, nguva nenguva ine zvayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media so that we can simply take you to another level. Like nhasi uno nyaya yatiri kukuunzirai ndeyevamwe vanhu vakatorwa to another level. Sekutaura kwandaita nhasi handisi kuda kunyanya kutaura zvakawanda nekuti chihera havapo kana chihera vasipo handikwanise kutaura zvakawanda wokuonererwa naye panenge pasina. Naizvozvo ndiri kuda kuti tipinde munhau yedu yanhasi. Nhau yedu yanhasi vanhu ndimi makatiti endai kuMBARE. Tete Tilda vaburitsa nyaya yemwana ari kurohwa Mambama. Asi dai pasina kuzongomanikidzwa kwatakaitwa kuti tiende, nekuti kazhinji kacho nyaya inenge yaburitswa neimwe nhepfenyuro isusu tinenge takuti kwete hatizvikwanise. Vanhu ngavanotsvaga rubatsiro kunhepfenyuro kwavanenge vaenda ikoko, nekuti hatizodi kuti tiite kunge tiri kutorera vanhu nyaya dzavo dzavanenge vaita, kwete. Ipapo ndoda kukuudzai muri yeZimbabwe, tinoda nhau itsva mawana munhu ane dambudziko munongotibata motizivisa, toriparura kadambudziko iroro totsvaga solution kwariri sezvo takaita pamusami fire. Saka ndingati pari zvino takanotora nhau yaTete Tilda yavakaburitsa mwana erohwa neMambama. Solution ndo yatauya nayo muzuva ranhasi. Regedzai ndipe munhu waMwari akapedza dambudziko irori munge muchisangana naye achitaura kuti zvanga zvakamira sei pamusoro pemhuri iyi. Kubva nhasi fara masoko nana, kubva nhasi hakuna dombo richakandwa, hakuna mbama ichamurova. Ndataura izvi neauthority yaJehovha. Ndataura izvi semumiriri wedenga atumwa naJehovha pamhuri iyi. Kubva nhasi nokonzera confusion mukingdom yaSatan. Kubva nhasi noparadza any form of darkness, any power from any source over this family. Kubva nhasi vasunungurwa nezita raJesu. So zvizhinji pamusoro pemhuri iyi Mwari vari kuti vaisunungura. So kubva nhasi, from today, count any day you want. Even kutobva nhasi mangwana kuswera mangwana nakuswera mangwana forever and ever. There shall never be a problem like this. Makadini zvenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Prophet kuda kwashe Jose. Ndinobata ndiri mukereke inonzi Victorious Family Church International inowanikwa MBARE paho inonzi Amai Musodzi Hall nemunzvimbo dzimwe dzakasiyana. Kubudikidza naMwari wakatituma basa iri rekunge vanhu vachidzikinurwa vachisunungurwa. Kune zvizhinjiwo zvatiri kuona Mwari zvaari kuita, zvaari kunge ari kubatsira vanhu maproblems avo akasiyana. Chekutanga ndisati ndatanga kutsanangura zvimwe zvezvimwe Mwari zvaari kunge achiita pamusoro pevanhu, kubata kwaari kuita pavanhu. Mwangade kubvunza kuti how come kuti iro simba raMwari rinozoshanda zvakadaro kusvikira pakadaro? Where is it coming from? Zviri kubva nepapi? Just in short, I still remember in 2015 Mweya Mutsvene wauya pamusoro pangu after I had a calling. Ndakabva ndasumudzwa naMweya Mutsvene ndobva ndaenda mugomo rekudomboshava rinonzi Zimbiru. Ndakaendako for 3 years ndichitsanya, ndichidya, ndichitsanya, ndichigara mugomo imomo kusvikira Mwari vamutsa sangano ravo. Saka ndo pakatanga kubatsirwa vanhu ipapo. I still remember I fasted for a month. The whole month yese ndakatsanya ndichiti Mwari toda kuti vanhu vasunungurwe.
So kubva ipapo ndo pari kutanga kusunungurwa vanhu naMwari vakasiyana siyana, different problems. Uyagera apa ndiye mudzimai wangu wandakapiwa naMwari nemwana wedu umwe chete. So mukushanda basa raMwari, there are so many problems dzandaona Mwari achisolva. Handizini asi ndiMwari vanenge vachishandisa mutumbi unoyu kuti vanhu vabatsirike. For example, tiri kuona kuporeswa kwevanhu kwakanyanyisa kuri kuitika in the ministry, kuri kuitika muushumiri. Ndikade kutanga neblindness. Kana vazhinji vamwe vakambonzwa pane mukomana mutambi webhora ainzi Tendaindoro akanga ari blind, akabva kuSouth Africa ari blind. Mumwe zvakare watakanamatira aitambira, if I'm not mistaken, it's Orlando Pirates, wakanga aita blind svika musi wa7 December zvakabuda mumapepa nawo kupi nekupi akuona. Ndoye mamwe matambudziko zvakare ari kubatsirwa vanhu naMwari. Tine zvakare muri example yekuchuru farm, kwainge kuchibvira moto, imba ichingopfuta moto, vanhu vachishaya kuti moto uri kubva nekupi, watangira papi. Kubudikidza naMwari Jehovha mupenyu, moto iwowo takaenda tikanobatsira mhuri iyoyo. Within that day iroro ndo musi wakamira moto. Saka ndo mamwe ematambudziko ari kusunungurwa naMwari. Mamwe aya ekuti vanhu vanoshaya kuti zviri kubva nekupi, vanhu vakusazvinzwisisa kuti zvatanga sei, zvabva nekupi. Izvozvozvo Mwari wedu ndo paari kushanda ipapo achisunungura vanhu pautano, kunyangwe pfuma chaiyo inenge ichirwiswa naSatani, kunyangwe zvakasiyana siyana. Handingade kutaura zvose nekuda kwenguva dzedu. Then for example, tine mhuri yatakanga tichinzwa nezvayo, yakanga ichishungurudzika pakuti matombo aingobva from Norway otanga kutongotema vanhu. Same time vakatravela different places vachitsvaka pekugara. Why? Because pavasvika pese zvinhu zvaipwanyika, pavagara pese zvinhu zvaipwanyika. Mwana aingorohwa nembama yaasingaoni, yaitorira kudai zvekuti yaitonzwika sound yacho. Akarohwa nembama mwana otanga kuchema, akarohwa nembama mwana otanga kuchema. Ndinotenda kuti vazhinji makanzwa dambudziko iri. So muri iyi yakashungurudzika vanhu vaMwari. Sometimes yaigona kuti vakagara mumba, paigona kungobatidzwa kendru, pitongokwenywa matches, kendru ratobaka. Abatidza wacho ari kupi havasi kumuona. Sometimes vakagara mwana otongosungwa rurimi negavi, wacho asunga ari kupi havana kuona. Zvaitika zvinhu zvinoshamisa, maruva achibuda munzeve, maziso achibuda marasha. Paitika zvinhu zvekuti tikada kuti titsanangure, zvinhu zvekuti hazvingatarisirwe kuti zvinge zvichiitika in our life, but zvaingoratidza bedzi kuti mweya wetsvina waizvikonzeresa zvinhu izvi. So Mwari ari kutishandisa kunge vanhu vachisunungurwa kubva kumweya yakadaro, vachidzikinurwa kubva kumweya yanetsa mhuri dzavo, yanetsa upenyu hwavo, yanetsa mabasa avo, yanetsa utano hwavo. Vanhu vari kusunungurwa naMwari kubva kumweya iyi. So this family iyi yanzwawo through Drewmas media kuti munokwanisa kunge muchibatsirika. They came, vauya ndokubva tavanyengeterera, ndokubva vasunungurwa naMwari. Kubva zuva ratavanamatira up to now, hakuna mbama yakaya pamusoro pavo zvakare, hakuna matombo akaonekwa zvakare, matombo akamira. Now pakuvabatsira kwataita kwavari, zvairatidza kuti yakanga iri mweya yekumvura, but yaitumidzirwa nemhuri. Mhuri ichitumidzira mweya kubva kumvura, yotumidzira kumwana uyu nemhuri, kuti paitike zvinhu zvinotyisa, kuti mwana uyu ainitiatwe ave ari into the dark world, into Satanism. But Mwari ndokubva atishandisa kuti awane deliverance, asunungurwe. Mwana uyu asunungurwa, mai vake ndokubva vasunungurwa, baba wacho, mhuri yese, vana vese izvozvizvi vakabva vadzikinurwa. Chii chakaitika? Process yekuvanamatira haina kumbotora nguva refu. Takangovanamatira ndokutotaura kuti kubva nhasi hakuchina dombo richauya kwamuri, kubva nhasi hakuchina mbama icharohwa mwana wenyu. Ndokubva tavatsanangurira dambudziko racho kwaraibva uye kuti zvaifamba sei kuti vasvike pavasvika. Tavatsanangurira ndokubva tachizovanamatira. Tavanamatira ndikati now, then what we are supposed to do right now, tafanira tiende kugomo. Kugomo kwatakaenda navo ndokugomo kwandakagara for some years. So ndakasvika navo nefamily, we prayed,
vakutendawo Mwari kuti Mwari tinokutendai tadzikinurwa, and from that day up to now there's no problem. Matombo akamira, Mambama akamira, vaizvikonzeresa vacho vakabva vadzokera shure, zvese zvaiitika zvakabva zvadzokera shure, hakuchina mweya iri kuramba ichivashungurudza. Iyo ndio yandiri kuti iyoyo toti une dambudziko rakadaro wakasununguka kunge uchibatsirwa, deliverance, healing, even prophecy, unobatsirwa kuti uwane direction, uzive kuti naye munhu waMwari zviri kubva nekupi, zvikatangira apa zviri kubva nekupi, dambudziko rakabva nekupi. Mwari vakatibatsira kuti gone kuvatsanangura ndokubva vasunungurwa. Izvo ndizvo zviri kungoitika kuvazhinjisa, tisingagone kutaura nemazita, tisingagone kupedza zviri kuitwa naMwari. Saka in short ndingangoti ndo basa riri kubatwa naMwari, vanhu vari kudzikinurwa kubva pamatenda akasiyana siyana eurwere, kubva papfuma inongotsakatika mumaoko, kubva pane zvinhu zvavanotanga zviregedza kuenderera mberi. Vanhu vari kusunungurwa naMwari. Zvakaitwa pafamily iyi, it's a great example. Vanhu vaMwari, I think vazhinji makazviona kuti matombo aisumuka, but kubva patasangana navo tichivanamatira, they were delivered, vakasunungurwa muzita raJesu. Hongoka muri Zimbabwe muri kuzvinzwa ndo nhau yatiinayo muzuva ranhasi. Vazhinji vaitibata Drewmas Media matiregerera mati kudii kune Mwana Wekurohwa Mambama murapisei. Takange zvino tapindwa nepfungwa yekuti aiwa tinange kuchiredzi timbonozama gogo sezvo vakanga vati izvo vanozvikwanisa. Asi nekuda kwemaresources takaramba tichingodhileya kusvika tazosangana nemunhu waMwari akati aiwa dambudziko iroro ndinovimba ndinokwanisa kumbomiramirawo kuti ripere. Naizvozvo makaona paya takakupai mifananidzo mufundisi vachinamatira muriyo yekurohwa nembama iyi. Nhasi ndo maresults avapo kuratidza kuti simba raMwari rashanda, simba raMwari rabuda kubudikidza neMwana waMwari. Naizvozvo ndiwo mashoko amanzwa tisati tapetera chirongwa. Toda kunzwa hedu namai vatitaurirewo kuti ndezvipi zvimwe zvakavakatyamadza. Vanotanga nekuzviintrodusa votiudzawo ndezvipi zvimwe zvakavakatyamadza zvavakaona zvichiitika. Hamsoroi, ndinoitwa Prophetess Jose. Ndinotenda Mwari nesimba ravo ratiri kuona. Jesus is the same yesterday, today and forevermore. Vari kungoita mabasa makuru vachingozviratidza kune vanga valuza hope muna Mwari. Mwari vari kuramba vachingozviratidza kuti he is still available, vachiripo ende simba richiripo rekubatsira vakawanda vanotambura. Semhuri iyoyi yanga ichirohwa neMambama, it's said zvinhu zvinorwadza kuti mhuri yanga yashungurudzika kwenguva yakareba, yanga yatenderera nedambudziko iri, but zvisinei hazvo Mwari vakawawanira nyasha ndokubva vasunungurwa. Mapofu ari kuuya ari kutoona, vanhu vakawanda vari kuuya vari kubatsirwa, deliverance, prophecy, healing, zvese zviripo nemunhu waMwari. Kana muriko mune matambudziko kunze uko, tibatei munhu waMwari akubatsirei, dambudziko renyu rinopera nezita raJesu. Amen. Anzwa kamashoko asi tisati taenda ndanga ndine mubvunzo mishoma kumunhu waMwari. Andina kunyatsonzwisisa kuti mati dambudziko iri raibva papi chaipo. Okay, dambudziko iri wakanga uri mweya wekumvura. Pati mweya wekumvura uyu ndokubva waita hama dzaiushandisa. Kana chiti mweya wekumvura ndotaura muchirungu kuti Satanism spirit. Right. Satanism spirit. Now, so hama idzi ndokubva ndokubva dzainitiata mwana. But pakuinitiata kwakaitwa mwana uyu zvinoratidza kuti akanga asiri munhu mumwe chete pakaparticipate pakuti mwana anga achiinitiatwa. Rakanga riri group rakazvironga izvi kuti ngatiinitiatei mwana uyu uyezve nemhuri iyi ive mumaoko eSatanism. Now zvisinei vanhu varonga kudaro kuti ngatiitei zvakadai so izvi ndobva vaita zvavakaita. It was a long process. Now
ndokubva vatanga kutoshandisa mhuri iyi vachishandiswa, but pakanga pane urombwa hwakanga huripo. Urombwa uyu ndava tinoziva kuti kana mwetsvina yakushanda haichashanda uri umwe chetika, vamwe vakupindirirawo ipapo vachijoinidzira nekuti vari kuti vaona mukana wekuti vanhu vange vachiita sei vachirwiswa. Saka pakanga pane urombwa hwakanga huripo hwakanga hwaitwa nehama. Hama idzaromba ndokubva dzoda kuti dzishandise mhuri iyi. Saka mhuri iyi yakunzi ishandiswe iitiswe zvavanenge vachida iwo, but urombwa uyu ndokubva watanga kuda kunopinduka pakuitika zvinhu zvinotyisa, zvikwambo nechii zvanga zvatorwa izvi ndo zvimwe especially ndisingade kupa kanganwa ipapapo tichivanamatira because pane mweya yaimanifesta kana kuti mweya yaibuda pataivanyengeterera. Still remember pakabuda umwe because yanga yakawanda mweya iyi, it was a combination of spirits. Now umwe wakabuda ipapo wakanga uri mweya wa vana mbuya vacho vakashayika kudhara vachiti ndiri musharukwa wakare kare, ndakashayika kare kare, ndiri musharukwa wakare kare, zvino ndanga ndichiti nditsvage pekugara ndiwanewo pekuswera, asi matidzinga zvakona doregedzai tidzokere zvedu. So vakanga vari ambuya wavo ndokuzoita vamwe nevamwe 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 nevamwe. Saka mwana uyu kudream kwake airota same ambuya ivavava vaiva vachimupa mapineapple, vachimupa zvinhu zvakasiyana siyana, vachienda naye mumvura, vachimudzidzisa zvakasiyana siyana mumvura. So mbuya vachisunungurwa nerimwe genga rese rakanga richizviita, vese ndokubva vatanga kutanhaura zvinhu zvavo vachiti akuita sei zvedu takuenda. Saka vamwe vezvinhu vakaromba zvinhu izvi, vamwe vacho vakafa asi vamwe vacho vapenyu nekuti it's a group of people. Now asi Mwari akatibatsira kuti mhuri iyi isunungurwe kubva kumaoko eurombwa uyu, zvidzokere kwazvakabva nezita raJesu. Mhuri iyi yosunungurwa yorarama zvakanaka, voregedza kurarama vachivhiringidzwa. Muchidimbu ndingangoti ndo zvimwe zvezvimwe zvanga zvakaitika pamusoro pemhuri iyi, nekuti zvava zvisingangobate bedzi even nemari chaiyo vaishaya, zvinhu zvaigona kuti ngodisappear. It's a lot of things was happening to this family. Thank you so much. Aiwa, mazvinzwa mhuri yeZimbabwe, kune vanenge vaine mibvunzo munotitumira mibvunzo iyoyo, tinokwanisa kuzoipa kumunhu waMwari atitsanangurire. Ndinozviziva vazhinji munenge muine mibvunzo yakawandisa pamunenge muchinzwa, uyezve munotarisira kuti inini ndinge ndichikubvunzirai, asi dzimweni nguva mibvunzo iyo inogona kutadzawo kuuya mumusoro mangu. Naizvozvo mukana mozowanawo muchikamu chinotevera. Mama, tiudzei zvamira sei pari zvino? Dambudziko richiripo here mwana? Ewa, dambudziko harisisipo mukoma. Nyasotitsanangurirai kuti zvakafamba sei? Zvatakaita isusu takafonerwa namukoma neshamba iri Saturday, uri musi weChristmas. Andakangwana iri mystical. Ndobva ndati koma neshamba vanodei. Andangorega akati vachazongofona Sunday kabva fona makusena akati kune vamwewo vandanzwa vari kupedza matambudziko evamwe, ndokwandiroda kuti muendeko. Ndobva ndangoti kanzi asi ndichapa nhamba. Ndobva ati vachingobvawo mukoma neshamba kufona, ndobva apostol ndobva vafona, dzamai muripi, ndanzwawo dambudziko renyu namukoma neshamba. Ndizvozvo chokwadi munhu waMwari, mukwanisi here kusvika kunoku kana kuti tinouya tokutorai? Ndabva ndati aiwa, uyai mutitore. Vakabva vatuma vakati ndikutotuma maashazi angu, voya vodi vokutorai. Hazveshuwa takaonawo mota yatosvika, takabva takwira mota muyamwe tichinda sevanhu vanga vatambura nedambudziko iri. Tikati anyway, asi zvavati vanopedza regai tiinde. Takangoenda paya nemurume wangu, hatisina confidence yekuti dambudziko rinopera nekuti tanga tafamba tanzwa tapedza pfuma chaiyo chaiyo takapedza. Iwo ndobva wangofona aposi vakati mama, handisi kutomboda kana mari yenyu, mama uyai. Ndikati vanhu vaya vatotanga ngoti handisi kuda mari, vanosvika kuya vapedza voti chiko mari yangu.
asi vakaramba vachingofona ende vakaita rudo zvokuti ndakatomboti afone nguva dzakati ende vaifona nguva idzodzo vakambofona kuma 6 vakati ndikati aiwa uyai na 12 dzamasikati na 12 exactly vachifona ndikati uyai kuma 1 vachifona ndikati kuma pasi 2 tenge tapedza vachifonazve vandati aiwa uyai na 3 ndikati iyo zvino chirega ndini ndodi ndichatozongokufonera ndikabva ndatofona motikari ndobva yati vandatakurobva taenda zveshuwa tasvika takagamuchirwa zvakanaka nemashazi vachinobva tagarawo panze isu taingorongoti mana dambudziko iri rinopera iri chivimbo chacho tatisina hatidi kunyepa kana kutenda tatisina panguva iyo patakasvika pachechi pavaivi pamaimusodzi papo tasvika taonawo vamwe vari kupa matestimony avakanyatsoitirwawo vanhu ivavo kuti ndikati kwakaita umwe murume anga akatoya nechisamba chake chaanga anacho chibheke changa chine mapureti makapu mugoti zvikanzi mai dambudziko rangu rakamira rakadai asi ndakanamatirwa musi wa19 December ipo pano baba vasi kutinyepera ira zvikanzi ipo pano mai zvinhu ndatoya nazvo kutozoitisa testimony muno muchechi wow nemurume wangu paya hatina kutendeseka asi vaitaura zvechokwadi vakati mapureti aisumudzwa achirova vanga mugoti chirova mawindo asi ndakaendika namatirwa naapostori ipo pano zvikapera isu apostori hatisati tavaona tichiri panze kwauya vamwe zvemai vanga vane testimony yavo vakanamatirwawo pamwe chete nababa ivavo vauyawo vava nemwana wavo vanga achinanzwa nenyoka zveshuwanga akaita marashi mazikwapa maronda ivo vachitoti zvamuri kuona zvaraiti pane zvanga zvakaita mwana aitonhuwa zvokuti hapana aida kutamba naye vakomana mai vakataura kuti kana neni ndaitorwara kwai ndinotori nemaexray yangu andaitorwa ndaitomwa mapirisi emapenzi saka ndakanamatirwa ipo panapa zvikapera kutenda kwakaomana vamwari tikati amena kuda zveduwo pamuda zvinopera tingori panze tiri kungoudzwa kwazoti zvimwe zvatakatonzwa zvinde zvatakatoudzwa kaipapo matestimony akatouya musi iwoyo taendawo musi wesande zvimwe zvatakanzwawo kwakauya vanhu mapofu akaona vachinamatirwa naapostoli ivava ndobva tatoratidzwa vanhu vaya tikati aiwa asi zvedu zvinenge zvichapera pano nababa vetu ngotaurirana tichingotarisana tikati panapa panenge popoperera dambudziko redu vanhu ndobva kwaita imwe nyaya yomwe anonzi tendai ndoro amene kwa mutambi webhora tikamuona zveshuwa aripo anonzi hanga asingasaoni zveshuwa akatouyawo akatotaura nesi akati vana mama ndakauya panapa ndisingaona asi ndakanamatirwa ipo pano naapostoli ivava munoona zvikatopera vakomana kutenda kwaita kwakudi kuchiuya kuti redu rinenge raakuperera panapa tazonzi chipindai mukati isu tiri mukati matakangosvika ndobva tanzi garai nechepapa ndobva tagara ndobva vanhu vatanga kunamata apostoli hativazivi vanhu vamwe mwangu vari pastage apa vachingonamatawo takanamatirwa tikanamatirwa tikati mwari panapa panenge popo tochizororera kwaingwa kutaura panaitaura nomwe baba vaingotaurawo ini chingotaura nechangu takazongotaurana natoenda kumba hatazopedza kunamatirwa payapaya vakangotinamatirwa vari pamusoro ipapo vanhu vese chechi yese chingonamata ndobva yazonzi mashazi amubva vanzi itai vaende panze ndozovaona ndotaura nawo ndobva tabuda panze payapaya ndobva tasvika ndobva tapuwa machi edu ndobva tagara ndobva isusu zokufunga kweduka tikafunga kuti tichaona rimwe zirumewo rakatsimba rakakora kuti ndobva taona tikanzi vanhu ndoapostoli tikati izvo iye mwana mudiki uyu tikatoti haiye mwana mudiki uyu kana baba hatinotaura tese asi baba akataurawo zvandakataura inini mumwoyo mangu shuwa vanopedza regai tione vakataura nesu papo vanhu vamwari shuwa uyaiwo matestimony mamanzwawo ka nezviri kuitika nezviri kudi mhasha zavo ndo aitaurawo ivo vakazongotaura kuti ndaida kuti ndimbonamatawo neni wiki pawiki apa risati rapera mwari vane vatipindura meno togoti kudii pamwe vari kuzvionawo ndobva vati ini ndoda kutanga kunamata nemusi wemandi sande takabva tadzokeredu kwategara mandi ndobva vauya kuseni ndobva vatitakura nemotikari yavo ndobva tauya kuno uku
Takatouya hatina mbosvikira panapa. Tikabva tatonanga kugomo. Tasvika kugomo kuya. Atakasvika pamwe pamba vatosiya hedu motikari yataive nayo ndobva takwidza gomo. Tikanzi tiri kufanira kuti tiinde kugomo chichi. Tokwira gomo riya akati vakomana. Toonawo zvichwa tiri kufamba. Modza kana munhu nedambudziko ka. Unongoti nyangwe ndikaremerwa. Ndinongokwira sheti. Ndoda kungononawo ukuru hwaMwari. Takasvika. Ndobva tasvika panzvimbo. Yavanotivo ivo vakagara 3 years. Varipo panzvimbo iyoyo. Ndobva vati ino nzvimbo vatitaurirawo magariro akaita ipapo. Vati panapa ndopo totanga kuita maprayers. Ende ndipo pavakauya nevanhu. Vaya vanatenda indoro. Ave mapoto vanotobvera vasvika ikoko. Vakangoudzwa ngoti dambudziko renyu ratopera muchechi. Vemapoto vaitemwawo zvinhu zvichitema Mambama vemo vakangodzwa dambudziko rapera muchechi. Tenda indoro wakaendawo ikoko. Na vamwe mama vaenda mbotaura venyoka veve neve moto kune vemoto wakadzimwa waitonetsawo ndikati indikabva ndati chakazonyanya ndibhilivhisa chako idambudziko remoto ere ndikati moto rangu rinenge riri nani pane remoto riri kunzi rakamira rangu rigokonawo moto iwo kwai waingoti bvu uchipisa hembe isi zvedu taitemwa vana vachirohwa asi zvinhu zvaidi zvimwe zvaiputswa pakuputsa wapa ndopo zvaizofananawo nemoto asi zvaizosiyana nekuti vanoti vaipisirwa moto waingobvira pavari vakabuda panze kwa waibvira asi vakamiswa naapostol ivava ndobva kati bhilivhisa nemurume wangu tikati baba Mwana moto uyu uri kurehwa uyu wakamiswa uyu munoti zvedu zvimatombo izvi zvinokurohwa kwemambama nokusunywa zvingakonwa ngatingoteedzerai baba vakati hongu atevedzerei mai mwana takwira paya pagomo pavaive 3 years takasvika ipapo zvishwa tikanamata vakati ngatikwidzei nobva takwidza tichingonamata Mwari kadai vatidavira ndomunamato wandaingoita ndobva takwira ipapo ekupedzisira vatanamata vakanamata tese nevanhu vatakaenda navo takaenda nevaapostol nemamwe maashazi avo nevamwe madzimaiwo hapachena painamatwa ipapo takabva tadzika. Munoziva munhu unenge usina kuti kutenda uku kunonetsa ka iwe waimboinda uchidzoka uchirohwa kana uchirohwa egwa ipapo uchibatsirwa saka nonetsa saka takafamba tadzika hedu tikudzika gomo tiri kutoita hedu nyaya vakati zvatopera unoziva kuti hauzoratidza kuti iwe une kamwe kakusatenda kari mauri unongoti ameni munomwe zvapera asi kwaive kungotenda kokuti hauzotiwo aiwa zvina vanhu vakutamura mato takwira makomo vatati aiwa ameni munhu wamwe tikanzi mama hakuchina chimwe chaitika nyange kumwewo kwataisimboinda taingovimbiswa izvozvo ngonzi mama dambudziko zvidoko zvatoperera apo zvakatita tikanamato tikaburuka takuburuka mama hakuchina chimwe chaitika dombo chairomba machi zvese zvaitika pamwana hakuchina ati ameni munhu wamwari ndinotenda ini mwoyo handidi unyema taingoti pamwe kungonyaradzwa takadzika taiya pamotikari yedu nobva takwira tisawo tauya panapo tagara nzi manheru tikuenda kunoita mapureya papo pane rimwe branchi ravo riri papo munomo ndobva tainda hapanawo chakaitika kubva patakabva ikoko kuti kaenda kuchechi vakomana panapa takuzoyambuka panapa manje handava nekakutenda kakudzokawo zvishoma nezvishoma takaenda payo takaswera tatisingarari isusu sezvamunoziva mukoma pamakauya pepe mwana akadzemurwa mbama asi papo hapana kana mbama yakamborohwa kana dombo rakakandwa ndakatombotorara ndikati ndini ndakambozvitsunyaka ndini here ndakurara ini nondaingoti ndikarara kudeka ndaitomutwa mwana rohwa mbama kana kuti mwana atotemwa kana kuti iye ndiyatoya kuzotemwa nedombo racho ndakatorara iti arga ndimbozorora asi ndakarara mai vandaive navo vakati nemaitafadza ati ini ndiri kutozorora manyanyisa kurara imi tikangodaroka kuti munhu akarara pamwe munhu afa ati kana nditori mupenyu zvangu ndiri kutozorora ndikati ini ndiri kutenda mai nezvandaitirwa naapostol ndobva tainda takanorara kuchechi tichinamata vanhu vakauya vavanobata navo vakauyawo vakaudzwa nyedo mwakati aiwa tinoiziva mai havasunungurwa ameni apostol ndava nekutenda wepapo Joshua ndasunungurwa nokuti tataswerawo matombo asina ukando nezurowo takaswerazve
pasina kana chakandwa kana kudini, tichitosarawo munomba vemunovambobudawo tichitosara zvedu nevana vangu tichiwacha tichitodita tisingazviti. Utogona kuti uchiwacha raingosundzwa dombo wotovwa temwa. Kana kuti mwana ari munomba gasi raisumudzwa otemwa negasi seuyu. Wairumwa wairohwa saka dzimwe mabasa wangu asingatoiti kuti ndikatobuda panze uyu wotorumwa. Uyu akangodii zvotoitika zvakati asi unoti akutongoita mabasa edu. Saka ndoda kutenda hangu munhu waMwari nezera rainaro nezvaari kuita haini handisina kumbotendeseka musi wandakatanga kumuona iri Sande. Ndakati panapa takuya kuzotambwa nezvo. Asi aiwa munhu waMwari akatumwa apostle kuda kwashe Jose vakatumwa vanhu vaMwari. Vane dambudziko rakaitawo serangu iri aiwa ngavauye vabatsirwe. Mainzwa kana iyo kubva kuna mama paipe pataitaura navo vanga vakasuwa vachida kuchema. Nhasi muri kuona jovial face. Aiwa zvinotendwa. Muri Zimbabwe anga ari mafaro angu kutandara nemi zuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Manzwa vane matambudziko anenge akadaro munotibata veDrewmas Media, then we refer you kumunhu waMwari, moenda ikoko munobatsirikana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndakamirira timu rese reDrewmas Media. Ndinoti muve nenguva inofadza, muve nenguva yakanaka, happy new year. Ndinovimba kuritanga kwatiri kuita gore irori ra 2022 kusvika ripere tese tinenge tiripo. Sandizvo here munhu waMwari? Ndizvozvo chaizvo munhu waMwari, tinenge tiripo. Yes. Amen. Saka ndo munamato wedu yokuti Mwari atichengete gore ratakutanga rino kusvika ripere tiriwo vapenyu. Amen. Aiwa tinongotenda Mwari kuti Mwari unoramba uchitichengetedza uye achikuchengetedza iwo kusvikira gore rapera. Amen. Kubva kuna Prophet Neshamba. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.